ndezvandoda kukugadzirirai. Ndotenda. Mazvinzwa? Amen. Manzwa chitara nyaya 4 girls. Amen. Mune vana vangani? Tine 3 3 chi? girls. 3 girls. Yeah. Batai mdu mama. Mwana wamakatakura uyu is going to come but anenge aine condition albino. You hear what I'm talking to you? Yeah. Why I'm prophesying? Because I already see. All right. Murukufara because scan iri kukuti mukomana. Am I correct? Ndizozo. Taurisai papa. Ndizozo. Musanditye. Ndizozo prophet. Mama. Prophet. Mauda chema. Kwete. Musacheme. Kana ndataura inini. Zvandataura. Zvinenge zvakanzurwa nezita raJesu. Amen. Because for so long you've been looking for a boy. Amen. And the Satan ari kuzviziya. Ndokubva anokunyangirai kuti ape mwana imwe condition. Amen. But hatisi kuti kamunhu anorarama nealbinism haazi munhu. But ndo zvaazvida kuitwa naSatan. Amen. I'm going to pray. Amen. And God is going to cancel and to reverse it. Amen. Right now. Amen. But after you've given birth, you are going to tell me something. Amen. You are going to see some signs of these things Amen. that I was talking about. Amen. Nokuti kune vanhu vari pasi pemuti wemacha but vari kudeketera but vari kuarea yekwamutoko. Taurai prophet. Saidi rekwamutoko kunani? Ndokumuchazo. Ndokumusha kwenyu. I don't guess, I see these things. Muri vematongo here? Hongu. Muri vematongo mese? Hongu. Because ndiri kutraya kubvunza zviri kubva kusaidi ripi ndokubva ndangonzi mutoko. Naona nzina Jehovha Mwari akuitirei zvakanaka.